Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kutombofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichizvipfuudza upenyu hwangu nekuda kwekuti ndiri kunzwa kurwadziwa uye handizivi kuti murume wangu ndichararamisana naye sei, uye zvekare amai vangu ndichatarisana navo sei, because I have recently discovered kuti amai vangu vane pamuviri uye vane pamuviri pavakapiwa nemurume wangu. Inini ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo nemurume wangu uyo wandichati Tinashe, not his real name, uyo ane makore 32 ekuberekwa. Takaroorana mainge muri mugore ra2020 mushure mekunge tasanganawo paWhatsApp. Iye achitaura anoti akatengawo foni muvakomana, then ndokubva azongosanganawo nemafone numbers angu ndokubva atotanga kutotaura neni. Akati ndakanakirwa neprofile picture rako rawainge wakaisa. Neniwo akazoti onditumidzira mapictures ake, ndikabva ndatoona kutoti munhu ainge ari bo. Takataura for about 2 weeks ndokubva atoti ainge achiuya kumusha, akabva atouya ndokubva tasika bonde. Ndikatoona kutoti panapa kuti ndige ndichisara zvainge zvisingachaiti, ndokubva ndatomanikidzira kuti ndige ndichiuya naye kuno. Zvino takazoti tauya kuno, murelationship yedu tainge tisingambonetsani, like pataiva tiri kumusha patakatanga kusika bonde, handina hangu kufadzwa nezvainge zvakaita sikarudzi yake nekuda kwekuti yainge isina simba. Raingovawo bonde riya rekuti ndakangoti hameno, maybe since it was the first time. Iye aiti the reason as to why sikarudzi yake yainge isina simba inhau yekuti he was nervous the first night that we spent together. Zvino ndakazoti ndauya kuno kwejoni, ndikabva ndaona kuti ngoma ndiyo like iyo kushanda kwayo ma 2 minutes zviya zvekuti munhu kana akauya pamusoro pako haakwanisi kuti ange achipedza 3 minutes ari pamusoro pako. Ndakabva ndamubvunza kuti why is it asingakwanisi kulasta more than 3 minutes, kunyange mukanzi maita kakawanda sei anongokasika kupedza iwe usati wambosvika. Akabva angoti yainge iri nhau yekuti inini muviri wangu unonyanyisa kudziya, but mukuzonotaurawo semalovers takazoti totaura about our past lives. Ndokubva azondiudza kuti mukadzi wake ainge akamuurira. Ndipo apo pandakabva ndazonzwisisa kuti mukadzi kana usiri serious nemarriage, sure ukasangana nezvakadaro munhu unogomisidzira wava kumuhurira, because zviri kumba kwangu zvakaoma. Worst of all, munhu obva achizomitisa amai vangu, handizivi kuti ndingaitawo sei. So mukomananshe pane patakazoenda kumba. Patakaenda kumba mainge muri muna July, then ndokubva taenda kumba tikambonogara. But chakandinetsa ndechekuti murume akabva azonditi iye ainge achida kusara, achida kugadzirisa license rake, achiti ainge ava kusada license rake rekare, ainge ava kuda rimwe racho. Ndokubva ndazodzoka ndiri ndega. Ndakati ndadzoka ndiri ndega, pane pamwe apo amai vangu pavakanditi mukwasha apfuura nekuno. Saka ndinangana kumbozvisa mumusoro, ndakangoti saka it means kuti my husband is someone anotondifungirawo, because ainzi akatoendawo akabata kagrosari, izvo kwani vanhu vainge vachitodanana. Zvino ndakazoti murume auya kuno, ndakaona kuti murume dzimwe nguva aiti kana akarara aibva atanga kurotomoka, but ndaisakwanisa manje kuzobata zita remukadzi uyo waainge achirota kuhope kwake. Uchitoona kutoti munhu uyu zvose zvinenge zvichiitika kuhope zvinenge zvichimunakidza. Ndaizoti kana ndamumutsa paya ndomubvunza kuti naimi ko munhu wacho wamuri kumborota muchiita sekunge muri kunakidzwa naye ambori aniko iye? Tiudzei kasi kwava naamai nini here tinge tichiziva. So mukomanashi ndakabva ndachizotanga kufamba ndichiendawo mumaprofita ndichida kutsvaga kuziva kuti
munhu iye ainge ambori ani, but pano mumwe muprofita 1 uyo akandiudza zvinhu zvandisina kumbobhilivha. Akangonditi amai venyu varipi? Ndikabva ndati vari kumusha. Ndokubva azonditi muprofita uya, amai venyu vari kukurongerai rimwe dhende rekuti kana musi warinozonzi dhende iroro razobvajanurwa pachena munokwanisa kufenda. But handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti amai vangu vangasvika pakumitisiwa nemurume wangu. So then murume wangu akabva adzokera zvekare kumusha achiti ari kuda kunogadzirisa hameno zvaaida kunogadzirisa zvekare. Ndipo apo paakabva achizodzoka, at that time amai vangu vainge vatova nepamuviri. So inini kuti ndinge ndichizozviziva kuti amai vane pamuviri, it was last month ndakati ndichitaura nevamwe amai nini munin'ina wamama, ndokubva vazoti mama vako kunoku havasi kunzwa zvakanaka, uri kufanira kuti unge uchitumidzira mari so that vange vachienda kuchipatara. Ivo vainge vachitya kundiudza kuti vainge vava nepamuviri. So ndakabva ndazotumidzira mari iyaiya, but ndakazoti ndiri busy ndichitarisa maorder, ndobva ndaona kuti painge paine mamwe maorders 3 emari dzainge dzakatumidzirwa kuna amai vangu. Ndokubva ndabvunza murume, akabva ati handi mama vandakatumidzira mari, ndini ndakavatumidzira. Ndakangoti zvimwe kuda. Then ndakabva ndachizofind out manje kuti mama vane pamuviri. There was this other day pandainge ndichitoona hangu mamovie, murume ainge arara, ndopa ndakabva ndazoona WhatsApp notification, ndikati ambori aniko iyeye aruramba achingosenda messages. Ndokubva ndazongotora ruoko rwemurume wangu ndikabva ndamubatisa pafingerprint unlock WhatsApp, ndokubva yavhura. Ndakabva ndazoona kuti painge paine dzimwe nhamba dzainge dzakangonyorwa kunzi M, ndokubva ndavhura nhamba dziya. Izvo amai ivo kumusha uko vane mawhatsapp maviri. Imwe nhamba iyo ndo yavaishandisa pakunotaura nemurume wangu, saka ndaisambozvicheka pose apa. Saka ipapo mukoma vainge vakangotumidzira meseji vakati kuwatorara here, ndokubva ndati no baby handisati ndarara, ndichida kungoona response. Ndopa vakabva vazotumidzira voice note, ndokubva ndatanga kuchema. Ndakachema mukoma nashi because ndakatonzwa amai vangu vachitotaura ivo vachiti ndanga ndichitoti zvimwe kuda watopiwa ini ukarara naamai Simba, not her real name. Ndokubva amai vazoti manje kunoku uri kufanira kutoti unge uchiita zvinhu zvako nekukasika. Ndambokubvunza 1 masikati kuti ndoita sei nenhumbu iyi, ndobvisa here kana kuti ndoichengeta? Manje uri kundi-ignore. Ndinoenda kandikanokasvotora kamimba aka because kachiri kadiki. Mukoma nashi ndakangotexta ndikabva ndati mama mune shuwa here? Mune shuwa here kurarwa nemukwasha? Kurarwa nemukwasha miyeke musingashandisirani dziviriro nemukwasha kusvika pakuzonomitiswa nemukwasha, mandinyadzisa mama. Ndokubva ndatongoona nhamba dziya dzatobloka, uye zvekare amai vangu vakabva vandibloka kunhamba dzangu. So nemurume takabva tazonetsana. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kundirwadza izvozvo, kuti mushure mekunge ndabata mamessages ose awa kuti amai vakarara nemurume wangu, murume wangu iye akabva abvuta foni yangu, akandibvutira foni ndokubva aitora akabva ati foni ndichazokupa kana tagadzirisa nyaya, because iye ari kuti handisi kuda kuti unge uchizoudza hama dzangu kana kuudza hama dzako kusvika tagadzirisa nyaya iyi. Zvino inini ndava munhu wekuti ndava kungogara ndiine depression. Zvaizvezvi ndakatongotengawo kafoni, then ndokubva ndazongodownloada hangu WhatsApp, but handitomborina kana any phone number yehama yangu. Ndiri munhu ava kungorarama ndiri mudepression. Iye mafoni akaviga yake foni haachadi kuti ndinge ndichimboibata, yangu foni handitombozivi kuti iripi. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Handisi kutomboziva zvavari kuronga iye murume wangu naamai vangu kuti vari kuronga kuti kudii. Ndakamubvunza akabva angonditi zvakaitikawo nemistake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Hanzi ndakamubvunza murume akabva ati zvakaitika nemistake. Zviriko here izvozvo zvokunzi ambuya nemukwasha vanorara vose by mistake? Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.
regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi handigoni kuti ndinge ndichiudza vekuziva nyaya iyi yakaitika nekuda kwekuti ndinonzwa kutya nekunyara, asi ndine mishonga yandakazopiwa kuti ndisazopenga. Mishonga iyi ndakaipiwa kuMozambique ndiine umwe kwangu. Zvinhu izvi zvakaitika panguva yandainge ndakatarisana nematambudziko akawanda mukupenyu kwangu. Ndainge ndakatarisana nenhamo yekushayiwa mari uye kusatoziva kuti ndoita seiwo kuti ndinge ndichibudirira. Marriage yangu yainge yakasoparara. Ndakabva ndazosangana nemumwe murume wekuMozambique uyo akazondinyengerera kuti painge paine nzira dzekukurumidza kuwana mari. Makore acho iwawo ndainge ndichishanda kuMozambique. So murume uyu akabva azondiudza kuti ainge achiziva imwe ng'anga iyi yainge ichigona zvemashiripiti pakugadzira mishonga yekuti kana yakupa unokwanisa kuzoita mari. Asi ng'anga iyi hanzi yainge ichida musoro wemunhu nemabody parts ake. Ndakabva ndachizotaura nomumwe mufesi wandaishanda naye, iye akabva azotobvuma to my surprise. Zvino pandakaona kuti nhamo zveshuwa yainge yawedzera, takabva tazoenda kune murume uya ndokubva tazobvuma kushandidzana naye. Takatorwa tikabva tazoendeswa pamba peng'anga yacho. Ng'anga iya yakabva yazotiudza maurayirwo ainge achifanira kuitwa munhu wacho, zvichinzi munhu uyu anofanira kuvhiyiwa sehuku, uye zvekare mukunofa kwake anofanira kuti ange achizonzwa pain. Kunzwa pain kwaanenge aita pakunofa kwake zvinoreva kuti mishonga yacho inobva yazonyatsokushanda. Wose uyo anenge achazopiwa mabody parts mukunoromba kwake, then anokwanisa kuzoita mari. Hanzi munhu iyeye haafanire kungofa rufu rwuri easy, anofanira kutorwadziswa kusvika pekupedzisira. So panguva yacho iyoyo pataiudzwa nasekuru vaya vachitiudza kuti mishonga iyi kuti inge ichishanda zvinotoda kutoti imimi vakomana munge muchiita zvivindi, kana mukanzi munofanira kuti munge muchitora body part iri mwoyo wemunhu, munofanira kuti munge muchiutora mwoyo iwoyo munhu achiita sekunge achiri kufema, ange achinzwa kurwadziwa nazvo. Ndakabva ndanzwa ndichitya ende kutaura futi ndainge ndava kutya, nekuti ndakatoona kutoti sekuru vacho vainge vatombori-bhinya. Vakatotaura ivo vachiti panguva yehondo yeFrelimo vainge vatori-bhinya raiitawo basa iroro rekubhinya vanhu nekutora mabody parts. Zvino ndakaona kuti tinge tichizozviramba taikwanisa kuzonedzana navo sekuru vaya, ende tainge tatova mazviri vainge vatiudza masecrets avo akawanda. So takabva tazomwiswa imwe mvura yakazokonzeresa kuti tinge tichibatwa nemweya wehumhondi, mweya wakashata wekuuraya. So takabva tazoita mhosva iyoyo yekubatsiridza ng'anga iya kuuraya munhu nekuda kwemari. Pari zvino hangu ndakazotendeuka, even though zvinhu izvi zvakazoitika makore akawanda kumashure uko. Ndatova munhu atokura ini uye zvekare ndatova nevazukuru, but zvinhu izvi zvakaitika even though it was a very long time ago. Handina zororo usiku, kunyange hangu ndiine mishonga yandinoshandisa kuti ndinge ndichikwanisa kuzobatwa nehope nekukasika nemapiritsi aya zvekare ehope. Andatova ne5 years ndichishandisa, but hama dzangu mweya wangu uri kutambudzika nezvandakaita, uye upenyu hwangu ndinotoona kutoti mararamiro acho andinoita. Kubva ipapo pandakazobva kuMozambique ndakapiwa mari yakati one day yandakazotanga mabhizinesi angu. Ndakatanga nezvigayo kumaruzevha kwandakakurirawo, zvekare neshopu. Mushure mekunge ndatenga chigayo ndokubva ndazotenga motikari yangu yekutanga iyo yandakazotengesa, ndikabva ndazotenga kombi, then ndikabva ndachizotenga bhazi. But kana ndikakuudzai kuti level of happiness hongu mhuri yangu inodya ichiguta, but inini upenyu hwangu hwakabva hwatodzikira. Ndinoti kana ndikatarisa mari yose iyo yandakapiwa nezvose zvandainge ndichida kugadzirisa mulife mangu, ndakangokwanisa kugadzirisa material things, but spiritually ndiri kusangana nemamwe matambudziko, uye ndinogara ndichinetsekana kuhope. Kana ndinoti ndichifamba zviya ndava kutotya kufamba ndiri ndega ndichizvidhiraivhira, ndokusaka ndiina driver, because ndinenge ndichitya kuti zvimwe kuda mweya wemunhu
uya uyo watakaponda kuMozambique ndinokwanisa kuzongokaruka ndatoona munhu uya akamira kumberi kwangu. Ndiri kudawo kuti Mwari vange vachindiregerera. Handizivi kuti nemhosva iyi yandakapara Mwari vanokwanisa kundiregerera here. Dzimwe nguva ndinomboti nhai Mwari, komadii matora mweya wangu wekurarama uye kuzviuraya, kukomita suicide. Ndinonzwa ndichitya because vanotaura ivo vanoti kana ukazviuraya denga rako kunenge kusina, unoenda kugehena straight. Saka handizivi kuti ndingazvifambisawo sei, ndoshandisa nzira dzipi kuti ndinge ndichinunurwa kubva pamweya uyo wakaipa unonditeverera. Ndiyo confession yangu iyo, mukoma Nashi. Kana ichikodzera kuti munge muchiiposta, please ipostei, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. David ari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Kana zvichiita sekuru, garai nevana venyu pasi, kana kutsvaka muzukuru wenyu wamuri comfortable naye, mobva mataura naye muzukuru, mobva mamuudza kuti izvi ndo zvandakaita. Hanzi nasekuru ava ndainge ndichimboshanda kuMozambique ndiri mufudzi wemombe, ndo patakabva tazohaiwa nen'anga tikabva taita zvatakaita. I think zvinhu izvi zvinoda kuti zvinge zvichizogadziriswa sekuru muchiripo, nekuti kana kuri kuzonzi mukanzi matorwa nenguva zvinokwanisa kuzonetsa because vana vanenge vasara nevazukuru vanenge vasina nhoroondo yamunenge muinayo imimi. Saka kana muchikwanisa taurai nemhuri yenyu, uye zvekare kana muchikwanisa kutoendako kuMozambique ikoko kwacho kwamakamboshandanda semufudzi wemombe, then munotaurirana nemhuri yacho so that the family can also find closure. Nekuti zvinoitika ndezvekuti vaya vanenge vachingoti tine hama yedu yakangobuda, munhu achiti ndikuenda kunotenga doro, munhu haana kana kuzombodzoka. Izvo munhu anenge akatopondewa, mapatsi ake akatoshandiswa. Saka let us try to speak with him in the comment section.